isu tiri kuuya hatina zvataziva vakava ndofunga neabout 4 days vabva kuridzira pfuti tasvika pano ndobva taudzwa nyaya ndikati ukanzi zvinoita sei vana vakomana vedu vatanga tatuma ipapo vasvikapo ndobva vaona muchembere uya aripo pane muti wemuuyu panga paine umwe muuyu mudiki kouya umwe mukuru ndobva vasvika kanzi isai pfuti dzenyu uko vanimoziva zviya zvokuti magore vanhu vane pfuti amaibvuma kuti musiye pfuti ukanzi siyai pfuti uko hapasvikwi nepfuti apo ndobva vazondidaidza ndakasvikawo inini ndosvikawo nepfuti yangu ndikati zvikasinzi kwanzi pfuti hadzindi kudati manje makuda manje kuti tibatwe moti hatiendi nepfuti varungu vachinzi vanga vari panapa vakaridza pfuti pano moti hatiendi kanzi kwanzi hamuendi chief chiweshi ndobva auya kanzi musaende nepfuti siyai ipapa ndobva ndati inini alright nichiregai ndisare ndakadini ndakachengeta pfuti kanzi aiyo muri kutodiwa yemwe endei apa wada kuchengeta pfuti kandi chisavadha changa chichiri chisavadha chachiripo nekuchengeta pfuti alright because ndaiti ava vanoziva nezvechivanhu ngavaenda havo indosara hangu ndichidi kuchengeta pfuti ndakagara kuno ndomba dadi ndomba vandamanikidzwa ndomba ndaita pfuti yakasara dzakasara kuti takangotongodzita sezvakaita ngarike pamuti pamuuyu ndasvika kuya vana Joseph Chibrenga ivo vanana Tongogara vanga vadai varipo tavepo zvikanzi ndoti Tongogara uyu Isaac Tagwireka zvikazinzi pane mwana pane maziso mana ndimbuya nyata ane maziso mana zvikazinzi ane maziso mana kanzi asiri kumalo kanzi iye wamunoti kumalo kanzi ngave pano ndomba ndasimuka ndaenda pava zvikazinzi iwewe mwerewe haubvumi nenyaya dzemhepo dziri pane vanhu dziri pandiri haudzibvumi zvino manje kuti uchizoziva kuti ndine mhepo dzakadii chienda pazambuko apa Mozambique pamadiro amusengezi naZambezi pamberi pacho pane svikiro rinonzi Tavatava kune rimwe svikiro guru kudarika Tavatava rekuMozambique asi raunonoona rauchagumisira waonana naro nditavatava saka chienda ipapo zvekare uri papa svika ipapo ndo pauchazobvuma manje kuti iko pane chi pane vanhu vanosvikirwa vane mondo. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yewondo alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe yewondo alwaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira makomo Zimbabwe imanya dakabatesa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kuti muchembera ayambuke because muchembera anga asingabvumirwi kuyambuka vakarwisana nemunhu wemudzimu iyeye kuMozambique
vakarwisana. Munhu iye anga akuda mbuya Nehanda because mbuya Nehanda vanga vachiri musikana. Ndomba adambura chuma chavo nendarira dzavo ndomba dzawira paruware ipapo ndomba dzanamira ipapo. Nanhasi dzadziripo ndakazviona nemaziso. Ndobva ndakautanga kubhira kuti ambisirwa zvinhu izvi zviripo chokwadi. Dai kuchinzi ruware irworwo kana rusati rwazara mvura taiti endei munoona. Zvandakaona. Paive nematombo akanga akarongwa sazvizvizvi. Apa ndobva vaivesera moto vachibika doro ravo vari pamwe chete nemasvikiro aya ekupi. Ndobva vakahopatsanurana ipapo kuti mbuya Nehanda havachayambuki uko. Asi mbuya Nehanda wanga wari munhu wanga ari svikiro guru raitonga kubva ikoko kusvika kuTete. Vese vekumozambique vaitouya vachiomberera kuna mbuya Nehanda. Asi pakaitika zvinhu izvozvo havana kuzopindirana. Mbuya Nehanda ndokubva varamba vari uko. Saka taona nambuya Nehanda kanzi chienda iwe, ndokubva ndaenda. Ndakanosvika ndatambirwa natava zvikasinza aiwe mwana wauya kune wewe haubvumi nezvemudzimu, chienda pakati apa. Ndokubva ndaenda ndokunoona zvinhu chuma chambuya Nehanda chemumunhu chiyechi nezvizvi nendarira dzavo dziripo. Ndobva tadzokera ndikati ndazviona. Kanzi wanziona kanzi wagona here kubvisa chimwe chinhu ipapo. Ndikati handina kukwanisa. Kanzi hachibvisiki. Vanhu vakudhara tsoka dzambuya Nehanda dzaivepo ipapo nanhasi dziripo. Kana mvura iyoyi yakazara zvayo handifungi kuti akakwanisa kuzvibvisa. Ndopa ndakatanga kubhirivha nyaya dzanambuya Nehanda. Tadaro kanzi sinzi matumwa nambuya Nehanda shuwa mbuya Nehanda vayambuki vava vasingayambuki kuno zvikonzero ndizvo zvatakuratidzai. Zvino chirigai manheru morara kuno monzwa kutiko kana vabvumirwa mhondoro shumba dzichachema dzichakuma. Dzinokuma dzichidavirana nedzekwenyu kumiruko nedzekuno dzichadavirana. Saka imimi chirara ndokubva tapiwa pekurara ndomutarara kuma roundabout kuma 668 ikoko 67 ikoko shumba dziya ndokubva dzatanga kuri kubva ipama 67 basa muno vanhu vanga vasingazivi kusvika kuma 8 dzikati dzachema dzakatanga kuchema manje ndedzekumozambique. Kuti ndofunga dzakaita almost about kuma 20 minutes dzichichema. DzeZimbabwe ndokubva dzadavira pakatarisana namuchembere pakatarisana namuchembere ndokubva dzarida dzachemawo dzaita almost about kuma 1 hour ikoko. Mudzimu watavata vachibva wabuda. Kanzi mazvinzwa kanzi vabvumirwa chiendai munovatora. Asi zvamunoita vanhu vatanga tayambuka navo veMadiya kanzi zvomoenda ndezvekuti pamunonobudira ipapo ndopamuchasangana neshumba idzodzo dzinenge dzakarara. Imwe inenge yakarara uko imwe inenge yakarara uko. Madiya yenyu inofanira kuenda pakati. Kunoku ipo pano muchibuda muchienda shumba idzo dzakararapo modziona. Tikati idzo kanzi idzodzo pakati padzo ipapapa ndopamunokwira chimadiya chenyu monacho ipapo moenda munosvika pamakakwirira uko mokwira muningarike. Mbuya Nehanda vanenge vatovepo. Taenda nechimadiya chedu svikei kuya takatoona shumba idzi shumba idzi kunoku kuMozambique tatadziona shumba idzi. Zvikazinzi ini ndasingazivi kuti taingoziva zvokuti vaira shumba tainzi vanana Svanda.
ndomba ndanzi iwe nyamziwa iwe muyera shumba mwana wemaziso mana uyo zikazinzi kanzi iyeye ngaachinge kana tayambuka Rwizi iye ndiye anenge ari mberi kwedu munofanira kutaura vanana vachitepo vanga vazibuka vanana tepo vese kuti vave vakuru vese vauye tizosangana navo papi because ini handichanowani nguva ndaakuda kudi kuzozorora ndaandisingafaniri kuenda uko zvino zvamatenderwa kuti ndiende uko iye wacho watende chienda unodaidza vanhu ivavo vanga vari kuRusaka takafamba funga panzvimbo yataifamba 9 days 9 days dzakazara kuti nde isusu takafamba ipapo taatoita zvokukavira zvokuita setinomhanya tikaita about 7.5 day tibva tasvika 7.5 vanana mbuya takata vasiya sure asi mbuya vanga vaiti vachifamba so pamwe vaingosvikirwa vachida kutakurwa so asi vakaramba vakasvika chifombo unosvika kuti ndiba munhu akanga akura 120 something years ndobva tadaidza vana vachitepo vanhanu vese tingangoti zano yose yakauya ipapo vakuru vese vauya vanana Tongogara vanana vachitepo pose vaungana tagara takaita about 4 days 5 days vachibva vasvika vanana mbuya vasvika vanhu vakanga vakaungana vakanga vakaungana light ipo light zvinokwanisa kubaka miraiti rakiri vauya paya ndomba vangorara zuva rekutanga rechipiri zvikazi ndochida kusangana nevakuru vese venyu vakuru vese vari ipapo ndomba tadaidzwa taungana vaungana vakuru isusu taiva tiri vadiki ka kwaiva nevakuru isusu takagara mukati mevanhu papazi pakazara vanhu pakazara vanhu tiri ipapapo mbuya vaakutaura kuti ndave kuenda ndakuzorora vazukuru Tongogara akataurirwa kazinzi Tongogara vauya vose vana vachitepo vanano nyaya dzose idzo dzanachirwa dzeregionalism netribalism mbuya vakabva vadzitaura ipapo zvikazinzi Tongogara iwewe ucharwa hondo urwe hondo patinoti taakuenda kunopetera nyika taakuti taakunopetera nyika yakuuya kuvanhu iwewe munyika iyi haudi hauioni Tongogara kati handioni sei inini ndiri munhu arwira nyika zvikazinzi chikonzero ndechekuti waita utobo wadanana nevakadzi vakawanda vasikana vakawanda ende ipapo futi ndopamakakanganisa nokuti maifanira kunge makatanga matiziva isu takakuudzai kuti zvevasikana chidi musabati musatore vasikana hondo yenyu yaita masvondo 3 aya maide makahwina hondo pashure pemasvondo mangani 3 but hondo yenyu yakutora yakureba chikonzero ndeche vasikana vacho vamanga muchirara navo vanga vachienda kupi vachiteera zvombo zvenyu zvese zvasviba nokuti ndo vanga vachizvitakura iwewe Tongogara kuti unosvika kunyika uko hatidi kuti isusu usvibiswe because uyu musikana achati ndine mwana naTongogara
uyu otiwo ndine mwana natongogara, uyu otiwo ndine mwana natongogara, unenge uchine chimiro here? Kwete. Kanzi kwete, zvikasinzi ehe, uchaita basa guru chaizvo, asi nenyaya iyoyo haukwanisi kuzopinda mukati menyika. Iwe ndiwe wekutanga watataura. Vachitepo ndombana kanzi vachitepo pane mutungamiriri umwe wenyu ari kuuya achibva nekumabvazuva, asi mutungamiriri ari kuuya namambo mukuru wokumabva kumabvazuva. Mutungamiriri uyu wandiri kureva uyu dee vachitepo iwe wachitepo iwewe papasina, because mune munyonga handisi kuda hangu kutaura, asi ndinoona kuti iwe uchitepo uri kufa nenyaya yevamwe avo. Inini ndendafa kare, asi denda handiripo taimborwisa kuti tione kuti ungadii. Dee wanga uchizosangana neuyu mutungamiriri uyu mumwe wenyu mukuru wenyu anove vaiti mubharabhadzi mukuru, dee maisangana naye iyeye, mukange muchitungamirira muri mese, nyika yainaka chaizvo. Ndozvavataura, anzi nyika yainaka. Asi manje iwe uchitepo hauchagara, haukwanisi kugara naye. Iye achauya ndiye nyika ichasununguka arimo, ana vakomana varwiri verusununguka vanenge vari vese. Iyewo achave murwiri werusununguko, achauya namambo anobva nekumabvazuva, kureva Rekaita Ngwena naRobert Mugabe. Zvakanaka. Mbuya vataura ndopavakaonte kwandiri kanzi Nyamuziwa ngawe, pana mwana Nyamuziwa. Vanana Kometi Mukono vanga varipo, vanana Vachitepo, vanana Hama Dziripi, vanana Mandizvidza vanga varipo. Ndobva mbuya Nyanda vanokura kure. Vanditi Nyamuziwa, momuona mwana uyu? Zvikazinzi kanzi baba, kanzi mwana uyu achakuvara zvakaipisisa, asi haafi uyu, haafi. Ko kanzi haafi, uchaita basa guru renyika ino. Dee mwana uyu ava vanana Tongogara vanga vachizobatana vari pamwe chete nevamwe ava vanana Joseph Chimarenga. Kanzi Joseph Chimarenga uyu haambopindi kana munopinda munyika umwe, iye atotiza atove kumwe kwaanenge vari, ndomva vadomwa vese. Zvikazinzi saka ndamuba ndigarikire ivhu iri pane zvarinoreva, ende Mwera Shumba Nyamuziwa ndovaridzi venyika ava. Vadiva ndikati zvino ndakutya manje, ndikati nenyaya yeregionalism, nyaya yetribalism yanga ichiitwa nezvezvezve ndinopapona ipapa. Uchiwa ndakapona kusvika nhasi. Nanhasi ndinoramba ndichidavira kuti kumbuya neHande zvavakanditaurira, vakanditaura zvandakaita, zvandaita. Ivhu ravaireva ravakaronga, ravakandinogorera vakandipa. Ndikakubvunza kuti ndiani munhu akatanga kutora kurwisana nevarungu nenyaya dzemafamu dzeminda idzi, ndiani? Ndimukatotaura, ndosaka tiri pano. Isusu hatidi kuti zvinzi zvanzi, tinoda kuti munhu ati ndaka, ndosaka tiri pano. Takatanga kwachefi ndingarikire uyu okwaRusape, uyu chefi ndingarikire chefi Mangwende, uyu uku ndingarikire kumarondera uku Chief Seke. Ndaive neumwe ainzi Ganda, mwana wokwaseke.
ndakudzosere kumashure imbomirai kuivhu kwarakazonoshandawo atipedze dare rambuya nehanda right yeah dare rambuya nehanda vataura zvavakavataura vachipa vanhu kuti vachitaura chitepo kuti dei wavo chizosangana nani neuyu mutungamiriro nyika yaidi yainaka tokugara ndopakataurirwa kuti iwo hausvikiwo munyika iyi because nenyaya yeutobo zvaireva kuti wadana nevakadzi vakawanda saka haupindi mukati mei hatisi kuda kuti usvibise zita rako sorry ndanda kuda kudara saka mbuya nehanda vadaro vataura zvavakataura vakataura munhu wese vana nehama dziripo vese nevana vachitepo vese hapana asina kunzwa shoko rambuya nehanda kuva gurupu redu rekutanga vazhinji takanzwa vakagarawo mazuva mashomanene in fact ndakangozoti ndakudzoka futi kuno kufront mbuya nehanda vachibva vashaya vakashayikira kungarike kutombo havana kunge vavigwa vakangogadzirirwa zviya zvechivanhu zviya zvokugadzirwa ndingarikire sezvakaitapo pacheya iyo nobva vangogadzirwa ndokuumbirwa ipapo asi kana vakataura vakanziko kwanzi vakati kana nyika yasununguka munoita mozondiviga kumusha kwangu kupamba pangu asi pane mashoko makuru avakataura mbuya nehanda asina kutevedzerwa nanhasi asati atevedzerwa chikonzero chekutanga ndechekuti chomaona kwauya madzimambo mambo uyu wokubva nekupi kumabvazuva Tangwena asangana navamugabe auya aina vamugabe vauya kuhondo mbuya nehanda vachisumuka vakasumuka namambo madzimambo ava mangani maviri uyu anozivana nambuya nehanda anoziva nezvemhepo vaitaurirwa nezvemhepo vasangana Tangwena aiziva aive mambo aiziva nezvemhepo mudzimai wake aisvikirwa waTangwena aive svikiro guru vasangana mugabe watisimudziwa wave nani naTangwena wataurirwa akataurirwa vamugabe tiripo munhu wese kuti dei wanga uchizosangana muchisenza muri pamwe chete nauyu kureva vachitepo nyika yaita sei yainaka asi nengari yekuti mukati menyu hamuna kumira zvakanaka vachitepo uyu uchafa nyika isati yadi patinonoti isusu nyika taakuda kuti tichigadzirisa kuti nyika idi ichisununguka chitepo anobva afa asi anofa mukati menyu momo ndo mune munhu vachamuuraya ende for sure akaurawa nevanhu vaive vatave navo handikwanisi kuvadaidza mazita handimaona so vachitepo vanobvafa havana kuzogara pamwe chete nani navamugabe vachitepo vakafa 1977 vachifa vachitepo havana kuzogara navamugabe vamugabe vauya nachifi Tangwena vauya vange vari vese vasangana nandigarike natongogara vakangogara nguva duku navo vari vese andiona tongogara ataurirwa kuti iwewo futi hausviki uko nyika yakunopetera unodii unofa zvanga zviine chikonzero tine macomrades mbuya nehanda vasati vafa vachitaura kune vana vachatsakatika nguva dzehondo vachatsakatika nguva dzehondo mwana umwe neumwe
achaenda kunobata utati kureva pfuti ane dzinza ramusumudza kuti aende anobata utati. Vana ivavo vanofanira kunge vachiti kana nyika yasununguka, madzimambo ose sekutaura kwatenda handimatati isusu tangwenadi ndimambo kawe kuzouya uyu asumukana mbuya neanda ndiye Chiweshe vakamirira madzimambo ose enyika. Madzimambo iwayo zvatiri kuda kuti muite ndezvekuti ko nyika yasununguka mwana umwe neumwe anofanira kugadzirwa, anofanira kumbiwa, ende madzimambo iwayaya ndo vachagara neamwe madzimambo vachagara nemamwe madzimambo voziva madzimambo iwaya kuti tine vana vakabva muno, mambo uyu ari kutonga dunhu iroro ndiye akamirira madzidza ose abva mwana. Panofanira kuitwa chivanhu dunhu rimwe nerimwe namambo umwe neumwe achiita kuti vana ivava vadzoke. Kudzosa munhu hazvirevi kuti iko kunomutakura nyama yake kana kuti kudii. Kudzosa nemhepo, mhepo dzavo dzinofanira kudzoka. Pane chivanhu chinofanira kuitiwa chokuti vana ivava vadzoserwe munyika. Imwe hurumende yavepo, vanhu ivava vane vana ava vakatsakatikira muhondo, hurumende inofanira kuvaziva, inofanira zvekare kuvatenda. Mutungamiriri vachapinzwa pautungamiriri havangopindi, vanopinzwa chivanhu, zvakafanana nemadzimambo. Madzimambo anogadzwa nemidzimu. Midzimu iyoyo inenge yakamirira dunhu rimwe nerimwe iri yemadzinza. Saka mwana umwe neumwe ane dzinza rake, mwana umwe neumwe anofanira kudzoserwa padzinza rake achitendwa nemadzimambo, achitendwa nevachatungamirira nyika. Masadunhu ose masabhuku chinyi vanofanira kunge vachitenda vana ivavo. Panofanira kuitwa chivanhu chinofanira kunge chakadzama. Chivanhu icho chakaitwa handingazivo, hakuna chivanhu chakaitwa. Mwana umwe neumwe ari musango umo akuzikanwa. Vaya vanenge vaine dzinza rakasimba, vane madzinza avo akasimba, anobuda kuti ndiri pakati, anobudira padzinza rake. Inini ndiri mwana wokwanhingi ndakashayikira ndiri pakati yendei munondiona pandiri. Izvozvo ndasangana nazvo. Masangana nazvo vosumuka vana vaya, vanhu vaya hama dzacho dzoenda dzonosvika dzomuona uyu ari apa. Umwe vanotomuona nepfuti yake anayo nembasha dzake, asi mapfupa haachisina nyama. Handizve vanhu madzimambo akazviona akazvitendesesa here kuti zvinhu izvo zvinofanira kunge zviitwa. Vana ivavo mbuya nehanda vachienda vakataura, ndozvavakataura kuti mwana umwe neumwe anobva mudzinza. Chinofa kumunhu inyama. Vadzokera kunyaya yebhaibheri kanzi nyama yake iyi ndo inofa, iyi ndo inoura, asi mweya wake unenge wabuda, unenge watovepo uchitenderera mukati medzinza rake. Saka kuti mugadzikewo kuti ugozofamba zvakanaka, ugofara zvakanaka, ugofadza nyika yose iyo, vana ivavo vakarwira rusununguko vanofanira kudzoserwa pamadzinzani avo. Saka panofanira kuita chivanhu chikuru. Vatungamiriri vachagadzwa vanofanira kugadzwa nemadzimambo, vatanga vamboitevedzera chivanhu. Animaona hazvina kuzoitika bhozi vana vaMugabe vakazogadzwa yanga yave yezvechechi yeRoman Catholic nevamwe vakadaro. Zvikazinzi hatingatore nguva yakakura, chiregai vanhu vachingogadzwa, vatungamiriri vagadzwa, vaMugabe ndokubva vagadzwa. Asi chivanhu ichocho vaMugabe, to be very frank, vanga vari so clear, vakabvisa mari yavo nemombe dzavo vakati ngachiitwe chivanhu. Hapana chakaitwa.
hapana chakaitwa. VaMugabe vakataurirwa, vakataurwa kunzi iko mutungamiriri iyeye deanga achizosangana navachitepo vaizotonga nyika zvakasimba, nokuti zviri mukati mepfungwa dzavo umo nezvaachata uchaita ndozvavakataura kuti vasina mabvi ava vadi vagwadame, vanjenjeme, vabvunde. Mashoko aanenge achitaura Mugabe iyeye mwana iyeye haasiri ake. Mashoko anobva kumhepo dzedzinza dzinenge dzakamutungamirira. Imimi vamwe veiyemi vatungamiriri vaya munange musingamudi, muchamubvisa nechisimba. Asi isu kumhepo tinenge tisina kuda kuti mwana iyeye abviswe, asi muchamubvisa nesimba, nechisimba chenyu. But hapana kwamunenge muchizoenda kwakakura. Yes, mamubvisa, asi hamuna kugadzirisa nyika, matouraya nyika. Saka zvakanaka, inini ndakuenda, musara muchiendera mberi nebasa iri. Ndomubva vatora mvura, ndomubva vamwaya yanga yakasanganiswa nefodya, ndomubva vamwaya munhu wese ari ipapo, ndomubva vamwaya mbuya Nyanda. Isusu ndopatakausumuka taakudzoka kunoko, mbuya Nyanda vachidi vachibva vashaya. Magadzirirwo avo nekutakurwa kwavo zvese zvakava zvataurwa, hapana zvakaitiwa, hazvina kutevedzerwa. Nanhasi hazvina kutevedzerwa zvambuya Nyanda. Mbuya Nyanda vakataura vakati kuchaita vana mbuya Nyanda vakawanda, asi chamunofana kuziva ndechekuti mbuya Nyanda une mutumbi, mutumbi une makumbo aya, tsoka idzi, une maoko aya, une nhumbi, asi une musoro uyu. Musoro wacho paunouya ndo chakutaurirai kutiko ndini Nyanda, wokuratidzai kuti ndinonzi Nyanda nechi vanokufambisai vagokuratidzai chaipo chaipo pane musimboti wemhepo yambuya Nyanda. Pane musimboti wemhepo yambuya Nyanda, pane musimboti wemhepo yachaminuka, pane musimboti wemhepo dzevakanga vakasungirirwa, vese vakasungirirwa pamwe chete nambuya Nyanda. Vapi ava vekusungirwa vanana Kaguvi vachakuratidzai ivavo. Ndo pamunozoziva manje kuti mbuya Nyanda adi aturuka avepo. But nezvemunenge muinazvo zveumbaro mbuya Nyanda achanonoka kubuda. Ndo zvinhu zvamunofana kugara makangwara makatarira. Kuchaita vana mbuya Nyanda na ndikakubvunza iye zvino iye imwewo futi munotora kuna ana mbuya Nyanda vangani vamainda muchinotarira muchinoona? Vakusvika kuma 1720 akona 17 vakutoenda kuma 100 handi toti vanozikanwa vanonzi zvinezvi ndo mbuya Nyanda ndivawo 17 kana kuti 20 handi, asi vakutosvika ku100 because munhu umwe noumwe akanzwa anoziva zita rambuya Nyanda kuti ranga rine mbiri yakadi vanodi vanosvika vanorishandisa ndini Nyanda because chaari kudai zita rambuya Nyanda. Izvozvo mbuya Nyanda vakazvitaura futi kunzi ndiani asingadi zita rambuya Nyanda, ndiani asingadi zita rachaminuka. Mukatara vana chaminuka vakawanda handi, vanana Kaguvi vakadi vakawanda, nengari yekuti vane mbiri, vane history inodzidzwa nevana muzvikoro, ndosaka vachidi. So zvese izvozvo Muchembere akasiya azvitaura. Hatisati tasvika pachinhano chokutiko, kana kuti hatisati tasvika pekuti tigadzirise mhepo midzimu yedu yenyika inoyi nenyika dzedu iyo ino nyika yedu inoyi kuti iuye miri apo igotiita kuti tive tinobudira. Mbuya Nyanda vakataura kuti nyika ino ine upfumi, hakuna anonzi anofanira kunge ari murombo handi,
hakuna anofanira kunge achinzi uyu murombo, nokuti nyika ino yakafumisa nyika dzekunze, yakafumisa nyika dzekunze. Ino zvicherwa zvepasi zvinoita kuti mwana wese ari munyika umo ave neupfumi. Handi mukatara gold rinocherwa muno, zvakataurwa nambuya Neanda, gold riri muno rinocherwa munomu rakawandisa. Vanhu vari kutora mari iyoyo ndevapi? Vari kubenefita ndevapi? Machina, manyi, vamwe vakatofa vachisiya gold rara, rimwe raenda kuSouth Africa, rimwe raenda kunana India, rimwe raenda kunana kwese koko. Asi vanhu vemuno munyika medu muno tiri vanhu tiri vangani 17 to 18, tomboti hedu tave ku20 million. Vanhu vari mabhiliyoni yavangani, vanayo mari yemabhiliyoni, mabhiliyoni handizve mashoma. Iye nhasi uno munhu wese, nyika dzose, nyika yese mupasi rose vanotaura nezvaJesu, handizve ndezvaJesu. But Jesu ndo kuIsrael, ndo maJudha, ndo kuJudha, asi watekeshera chi pasi rose. Atekeshera nengari yei chakaita kuti atekeshere vanhu vese vanoti uyu mwana uyu mwana waMwari wakasarudzwa naMwari. Chi? Akafira zvitadzo zve sacrifice yaakazviitira kuti inini ndinoda kufira vanhu vese vazopinda nyika dzeAfrica dzadzidza chidzidzo kubva kuna Jesu. Jesu akanga achifa achifira vekuIsraeri, maJudha. Yanga iri hondo iripo pakati nanhasi, hondo iyo haiperi pakati pemaJewish neIsraeri, maIsraelites. maJudha voti Jesu mwana wedu, maIsraeri voto Jesu mwana wedu. Mai vaJesu vanobva kupi? KuIsraeri. Handizve baba vaJesu vanobva kupi? muJudha. Handizve ndo pavanoti iwe yoti isusu mwana uyu ndewedu, uyu yoti mwana uyu ndewani, ndewedu. Ndo pane hondo. But does that involve isusu muno muAfrica? Muganu wedu Egypt iyo yatove imwe nyika iyo. But nengari yekutiko munhu akasacrifice, akazikanwa, bembero rake rikanziko ngariitiwe munyika pasi rose. Nanhasi bembero rake ririko. Imi mbuya Neanda takaenda kundigarike wakabvunza kuti are you telling us kutiko hamuna vanhu vaprofita? Because Jesu yanga ari profita wedu isu. He was our prophet. Imei moreva kuti inini hamuna muprofita, because Mwari hapana nyika yaasina kuisa maprofita ake, vadzidzi vake. Saka imi muri kutaura kuti muri kuuya koningarika, mukaenda endai kunana Lebanon, kunana Israel, zita rekuti Jesu it's a common name. But muno munhasi uno mukatumidza mwana kuti Jesus, kotonzi muiwe. But it's a common name. Zvasiyana pakati paJesu muprofita uyu mwana wakaroverwa pamuchinjiko, kuzvipira kwaakaita ndo zvinhu zvasiyana nevamwe vese vanana Jesu. But variko vana Jesu, Jesus kunana Lebanon kunanani rakafanana kuti Joseph, Moses. It's a common name. But zviito zvemunhu ndo zvatiri kureva kuti munonzwa kuchinzi anzani uyu ari kufamba achibvisa mari achipa vanhu, anovapa vanhu mari, ari kuda kuti avhoterwe, handizve ari kuvapa mari. Munhu akapiwa $10 chete, $10 aiwe uyu munhu waMwari uyu, munhu waMwari uyu, munhu abvisa $10 yaakupa. Inokusvitsa papi $10? Kana wane chido chemunhu chevanhu bvisaka
million upe munhu uyu million vanhu vese million nyika yose dhuba. Mwana wedu mwana wenyika anoziva hunhu, anoziva vanhu vake, anozivawo kuti inini handigari ndiri ndega. Nyika kuti inzi nyika ingari yevamwe vanhu vese varipo. Zvino kana mukati imimi muri mabhilioneya musingazivi vamwe vanhu moti muri mabhilioneya pakudii, tichirwira rusununguko. Saka takati iwe neni tine basa, iwe neni tine basa, munhu wese tine basa muno munyika medu. Asi chirega kuti ini ndini chete ndine basa, zvingaite izvozvo? Hazviite. So this is in fact some of the issues. Indakadzidza zvinhu zvakati wandei, ndiri kuona zvakawanda. Inini handisiri kukwidziridzwa, havandikwidziridzi. Ndoda kutaura fair because I am a Tonga, ndiri mutonga akakwana. Ini sekuru vangu mutonga akakwana, inzi nezhombe. Kana kuti musungachepe, mukabvunza vechitonga vanoziva history yevanhu ivavo, musungachepe nanezhombe vanokuudzai. Otherwise vangatonditsvanga kuti ari kupi munhu iye. Ndiri chizukuru chinobva munana nezhombe. Vanove vane matsoka akatanga kutsikawo mupi, vakatanga kutsika muno munyika, vari vavhimi. Makuva avo ari kunana Bingau. Handi havaendi dando zvandachitaura zviya zvekuti kwaive kusarudzwa rudzi. Pavakaziva kuti inini ndiri mutonga, havana kuzomboda kumbondiswedera kuti ndiswedere. Ndakasevenza ini, even nyika yasununguka ndakasevenza. PG, Presidential Guard, ndini ndakaisa kaifoma, ndini ndakaifoma pano apa. Asi yakauya ikapiwa mukanzi uyu ndiye adi ndiafoma. Ndini ndakafoma PG, tina Janus Vandau, PVS Vandau, ndini ndakafoma PG. PG, Presidential Guard. Tikatrena masoja, tikabatanidza masoja Zanla, Zipra nemafoma Rhodesia, tikabatanidza pamwe chete. Ndiri mutungamiriri paPG, paState House apa. Vamugabe vachiripo. Iye uyu ngarike Rex Nongo ndiye akatondisarudza kanzi munhu wese anoziva zvemilitary, anoziva ndikumalo kwatiri kuZanla. Ndikapinda ndikavaka Zanla. Vanzwa vanana Perenjiri, vanana Zimondi, vanana iye VP vakatrainwa vachibva mumaoko. Iye VP anondiza munhu uya even akandiona so anondirespecta. Chiwenga anondirespecta zvekuti hambodi akangonokuudzai kuti uyu ndishefu wangu, ndakamutambira ndini. Handizveri. But chinhu chikuru chatinokumbira, chatinoda munyika muno, tinofana kuziva kuti tiri nyika iyi ine vanhu vamwe chete. Chinhu chikuru ndechekuti ngativei vanhu vamwe chete, tirege kuve nerusarura ganda, nerusarura rudzi, nechikukamarizmu. Handikwidziridzwi because ndiri mutonga. Tototi laki ndekuti mutonga akatokwidziridzwa ndeyani? Mudhenda. Yes. Vazhinji vatonga vashomanene vakakwidziridzwa. Kuna mutonga anga achidiwa kuti apinde pachinhu chibaba. Tinana Mpofu akarwa hondo. Mpofu aive mutonga but ndiani anomuziva? Akuti vakarwa hondo, makomrades akarwa hondo vatinoziva vaitungamirirwa. Iye Mpofu aive mutungamiriri wemamwe makomrades
asi akafa hana unomuziva. Andiona tinana vanana ningarike vanana uyu ningarike akazofira papa ningarike aive mutonga but wakasumudziwa nani hapana handi muri kuona ndaide ndiri paposition iri pamusoro apo kana nanhasi position yangu iyo ndoida even kuamiko ndaide ndiri paposition iyo chionai kuti ndati PG ndi ndakadi ndakaigadzira ndichibviswa kwakaita kusawirirana in between Zanla forces neZipra vari kuinyanga uko ichitungamirirwa naPeren Shiri iri 5 brigade ichitungamirirwa naPeren Shiri. Mujuru akauya kwandiri akati comrade Kumalo chisiya ichi PG moenda kupi moenda ku5 brigade because kwaita mningarike imi ndimi mukuru ndimi munhu mukuru watinotoningarikira ndimi munokwanisa kunogadzirisa nyaya yauko handi ndandichitungamirira ebrigade inini yandandichitungamirira PG brigade handi ndakusumudziwa kubva muno muHarare kuendeswa ku5 brigade ndaendeswa ndakaenda nichinzi ndinono pamwe ndinosenza ndiri pamwe chete naPeren Shiri ndiri deputy 1 waPeren Shiri handizve ndakanosvika kondobva ndapuwa 53 infantry battalion ndadziswa handi ndakadziswa handina kuda kuzvidii kuzvikakadza ndakati alright since already tinodi hapana chakashata ndaenda munhu asara atora PG presidential guard yangu waporomotwa watopa pamusoro wakunzi brigade commander atova brigadier handizve inini ndaitanga ndaiswa pai pasi kumakumbo battalion nebrigade brigade ihuru mabattalion brigade ine mabattalion mangani handi muri kuona ndomba ndati hapana chakashata ndokumva kwaita problem again kubulawayo kuLuwelini neku ndingari 1 ITD zvikazinzi comrade Kumalo ndiye ngaaende ikoko anosolva maproblems iwayo ndakaenda kunosolva maproblem ku1 ITD kwainge kuri kutraina koko iyo dzirapo mapicha angu arapa kwanga kuine maproblem anga aripo vanga vari mainstructor by then ipapo vanga vachiri vari maex-erudition but tatichibatanidza Zipra Zanla nemaex-erudition kuti tive chinhu chimwe chete tibatane. I worked very hard ndiriko paLuwelini ndokubva paita futi problem ndabviswa ku1 ITD ndomba ndaenda ndichibva inini uyo akauya achipromotwa achiuya palavala pacho wakwidziridzwa wava chinhu cheukena ndabviswa ko ndiri lieutenant colonel pese ikoko wandaifambiswa ndikufambiswa ndiri lieutenant colonel. paLuwelini pakanga paina colonel akazenga ari brigadier uyu ndingarike akazoshayawo handi ndasevenza ipapo ndasevenza zvaipa zvikazinzi no comrade Kumalo dzokai kuno muri kuda kuti muno ndingarike munotanga ndingarike ndomba ndadzoka ndomba ndaenda pandingarike paCAD apa ndatanga CAD from the ground nemurungu uyu ndingarike uyu ave kuZambia manje CAD iyoyo hapana zvinhu zvavanonditaura zvandisingazivi asi ndakabviswa ipapo ndichibviswa ipapo wakauya ipapo promotion
ato nerank dzefull colonel ato brigadier PG mukomana anga achikomanda PG akanga ari brigade major wangu anga ari chief of staff wangu inini andaikomanda inini akauya akaitwa brigadier izvino ave general handi muri kuona comrade Khumalo anofanira kuramba ari pipi ende nyaya yavasingadi yavanodingarike inyaya yediscipline. Isusu takatrainwa tichitevedzera discipline, tine rukudzo. Rengi yandinenge ndapiwa haisiri yangu, irengi yevanhu, irengi yekusenzera vanhu. Ndinofanira kuita basa iro ndichiziva zvandinoita nenyaya yevanhu. Izvozvo manje ndizvo zvavasingadi manje. Uchaona kuti wani vanhu ivavo vanenge vachipromotwa it's either anoita umbavha, kune zvakawanda zvinoitika zvinenge zvirimo zvamusingazivi. Asi ndakabviswa apa ndingarike panonzi wadarika paingoma pautena kudai, ndini ndakavhura kembi iyoyo, ndini ndakaita kembi iyoyo kuti ipo ndobvapo ndokubva ndadzoswa futi paheadquarter paine tumaproblem twaturipo ichiri kunzi KG6. Ndasvikapo ndagadzirisa zvimaproblem zvaya zviripo yainzi HQ, ndabviswa. Ndopandakaoti that was 1999 98 ndikati ano zviri bheta kuti ndichidi ndisiye basa iroro. Ndakasiya basa musangano wezanu, ndikauya ndikasevenza pazanu paHarare province. Ndakatanga ndisiri paHarare province, ndakatanga ndiri pandingarike pandingarike apa paNyabhira ndoti paNyabhira pandingarike kana tichibva pano tichibva muno toenda padziva raSegwa. Ndakati ndiri momo ndikataura vanhu politics, ndikadzi vana mai ndingarikira vana mai Hongwe vaya politics dzaakapinda mai Hongwe ndini takatovadzidzisa ini pano. Vasingazivi politics vanana mai Hongwe avo, asi takavadzidzisa because due to the fact kuti mai Hongwe ihama yani imashefu, vanga vari mudzimai wasekuru washefu mai Hongwe Central Committee Polity Bureau. Asi politics chaidzo hapana chavanoziva, vasina chavanoziva, vatokura iye zvino ningarewo. Takudzokera futi kumashure. Mbuya Nanda vakasara vachifa, maenda kufront. From there take us through. Makazobva kufront, makazobva kumuchiyambuka Zambezi, muchibva mafamba sei? Inini zvakawoitika ndezvekuti ndadzokera kufront ndakambomiswa ndiri kuDar es Salaam. Ndaanda kuona vanhu vaienda kutraining vachiendeswa kutraining, ndinanda were responsible with that. Ndiri military attache kunana Dar es Salaam, vaienda kunze kunyika dzekunze, ndinda ndichiona nezvazvo ndiri kuDar es Salaam. Tazonziko nyika yadi yasununguka yavepo yakudi ngatichiendai, ndakauya ndokuenda kuSt Albert. Ndoti kuSt Albert kuCentenary. Ndokwandakaenda ikoko. Ndaenda kuCentenary, nyika yasununguka manje. Ndaenda kuCentenary kungarikeko. Ndopandakaubva ikoko ndakutanga kusevenza zvandiri kureva izvozvo. PG chinyi imwe ndingarike ndandisina kuzoburitsa ZPM,
Zimbabwe People's Militia. I am the founder of ZPM. Mai Chitepo vakanga vari Minister of Tourism. Saka magame manga mhuka dzadziurawo nzou chinyi ndo pavakakumbira kuna mujuru akati munhu angakwanisa kuita izvozvo ndiani. Ndikaenda kuGokwe kunonzi kumavhirivhi. Ndakavhura mavhirivhi ndikatrena ZPM yose. Ndikaenda kurupise kunyangaku ndindakanovhura futi ikoko ZPM. Masvingo ndingarike kuchiredzuko ndindakavhura ZPM. Ndakavhura ZPM pese mumashi central room pabhindurapo ndopavanga patakazonge tasarudza kuti tiite headquarter yedu. Ndopandakaobviswa ndakuendeswa uko mese momo ndindakavhura zvese izvozvo ndindayo ndichitrena. Handina kana chandakawana chandakabetserwa. Ndabuda mwami nanhasi ndinofamba netsoka ndikufamba tsoka dzangu. ZANLA Forces yakabva maoko. Dei vana Perenjiri nana Zimondi nanani varipo nashefu ava VP varipo vachitaura chokwadi. Hakuna munhu ari senior kundidarika. Munhu ari senior chete kundidarika because he was my commander ndiye Shadrack Chipanga. Ndiye ari senior kundidarika. Vamwe vese ava vanana. Vese vanana. Ndiye munhu aive senior kwandiri Shadrack Chipanga. Ndingatoti Shadrack Chipanga akatozombozikanwa hake akatomboita director weCIO. Vamwe vese vazhinji hatina kumboingarike gurupu redu rekutanga isu. Hatina tizikanwa isu. Pana anozikanwa. But ndisu takaita mafounders eZANLA Forces isusu panapa. If we are talking about ZANLA Forces, even vanhu vakaita kuti ZANU isimbe, it is ourselves here. Yeah. But hatisi kuzikanwa. Hapana anotiziva. Saka mbuya neanda kufa kwavakaita vakaufa kuvigwa kwavakaitwa tanga tanziko isusu ini nemuzukuru wavo. Pane chizukuru chavo chinonzi nzou anga ari mwanana na uyu ndingarikire uyu Bethune. Takanzi iko ndisu tinofana pavanonotorwa mbuya neanda taifana kuita the same way yakayambutswa nayo mbuya neanda. Taifana kudzokera kumasvikiro kuMozambique votaurirwa navo voyambutswa vochengetedzwa. Pane nzvimbo yavaifana kunochengetedzwa noti pavakavaisa hapasiripo pavaifana kuchengetedzwa. Panotove nebako ravo ravaifana kunochengetedzwa. Havana kuvaendesa ikoko. Kona zvavakaita ndezvekuti vakaenda ndokunochera pasi. Vachera pasi ndokuumba nendigarike nesemende. Mbuya neanda vaisirwe samende. Avaisirwe samende mbuya neanda. Vaifana kugadzirwa vogadzirwa chivanhu chaicho. Vopinzwa vopa pavaifanira kana vanhu vaivaviga vaivhara nematombo. Zvino handizvo zvakaita. ZimNewsBit TV.
What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo Alwaka imanya takabatesa Sijichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe yondo Alwaka imanya takabatesa Sijichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila mumako